zvimwe zvese togona kunakirwa asi hatisi kufara. Goti papa. Tinenge tida kuti takati fare icho tichi. Tine nguva yekuda kumbopadzana kuti nyama nemweya zvinatsogadzikana. Kuitira kana ndakuudza kuti hatisi kufara unobva watanga kuteerera. Haleluya. Uyu Blazi uyu vamunoti Munangagwa. Iwo hunzwa zita racho here. Haleluya. Imboteerera hunzwa zita. Hanzani? Dambudzo. Apa ngandibvunzewo mwana wangu kuti president nyika uno muno mudana. Hanza haina kwedzangamu. Mwana mudiki grade 1 akutanga tindoziva president ari angabe. Koiri dambudzo iri. Matambudziko aya ndo matambudziko makomrades. Kana mamusati maziva kuti zvinokuziva rega ndikuzivisei nekuti pachiri kwenu unoperera. Iwe unotarisa tatine tumwe tumatangwena toti twanga takavaka. Unoziva kuti chakaita kutupwanya menjani maisa dambudziko rekupwanya. Mwana pese tumakebheni twamuri kutenga uyu muchikwa mugadzika tete twatanga kupwanya. Mukona musika yese amukuronga iyi makomrades. Ndira kunatsokutsanangura plus imomo matiru hatiwanzoda vanhu vanongoya kuzongo. Mwari ngaandiregerere ndakutotaurira imomo matiru. Tine vamwe vanonyepera kuti vakuru vakabva vati zino ireko. Ipapa unogonotorwa mwana womumwe wako ipapa otonzwa achitozi ngaina nosungiswa. Ko wadi kungotaurawo neni kuti ndisasungiwe matambudziko. Imamu madzimai matiru madzimai makuwa tikumawanza futi ka ene zvikutangira kupi matambudziko uyu dambudzo wenyu uyu. Ina sikuda kana kukudzorera ichimbo kutonzi hanzi vakomana papa ndikuita kunge ndikuona mumarasta andiri ipapa mwaina babhawa sezera hatandiko kwahoti kwangu mbudini. Isusu kana takuronga chinhu ichi hatitomboda vanhu vakawanda. Hatitomboda munhu ndiwo chatotida handikunyoperei makomrades. Kana maita zvekunzwa unzi vakambodemburwa maoko vakademburwa mumachichichi this time tongoti hapo ndamutuma unenge usibai panzvimbo asi dambudzo iri hatiri kutambudzwa nezvinhu zvemangamanga. Zvinhu mangamanga zvekuti isusu tokwanisa kuzvigadzirisa zvavo zvakuti ukona ZANU-PF ichitanga chaiyo inombotanga nevanhu vakawanda. Makawanda ona zvamuri makawanda kuti nyika inoitorwe makawanda. Saka nemwandiro watikaita uyu kasitepi kacho ukaona makomrades. Izvi ndo zvatiri kuzombopa takadzorera timbo kumashure kuti hanzi tingosekerera ngoti Munangagwa ngozi hanzi atonga nyika akavhoterwa nani kuti aitonga. Mwanzi wewo ngotonga nyika zero akagadzikwa nani. Haleluya. Haleluya vanhu vamwari. Isarufaro. Zvino inini pamuchanzwa mai central yondengendeka muchagudzikana. Handisi kuziva kwenyiko